Right guys, now tomorrow makatarisa video muone timu iri ndere paFootbridge paJoina City. Timu rezvivharo amanaka. Now tomorrow makatarisa guys, muona vanhu vese musoro yese yamuri kuona apa vanenge vari vanhu vamwe chete but vachiita kunge vanhu vari kuhwina, vari kuita sei mumwe adyiwa aita sei ahwina, zvekuti wega iwewe uchitokura zvinotokuattracta chete zvekuti unotega kundobheja but haubve nehwini. Guys, zivai zvinhu zvamapindura mutauni handiti inoti unodyiwa mari yeschool fees yemwana handiti unoita sei kana ndiwe ati murambe makatarisa. Pana madzawo vachauya ipapapa vane break vakadyiwa. I think mari iyo yamunotangire chi vakazonotanga kufona vakatozoita kutonzwirwa tsitsi kusvika pakudzoserwa mari yebhasi umwebata. Saka kuti murambe makatarisa muzotiudzawo mafungiro enyu uyezve kuti zviri necessary kuzviitira pakakristu uyezve ndiwo vanhu vanofanira kufunga. Viewers all around the world, reporting live from Bedford, Messina Castle. You can see all these animals surrounding the top. Right, auti murambe makatarisa zvavanoita kana paine munhu auya nenew face anakirwa nedhiri, vanobva vaungana poita kunge vanhu vazara munhu iye anounganirwa zvikasiya mari chete. This is Ororo Motors, right? One Musondo Sasingagaire Masid, one Musondo Sandok Manawesa item. So, cousin, Yatsoteria. As the way they list the one who seems to be. Ane redu munwa wenyu katonga dyiwa ngaina unwo futi. Toda kuti murambe makatarisa mufesa neworksuit amira akuona chiri kuitika, then achatanga kudhonzwa kuti asvike mudhuze otanga kuunganirwa inge vanongana vanhu vazhinji vabva vatanga kufamba vachienda kwaari anonodhonzwa chete kuti asvike pagene ground. Rambai makatarisa zvisungwa vanhu vekutsa cheni chichi avanenge vachiziva. Emuone ari pakona yakabereka sechero mume iyeyu yakarwa mari adzoka unoona akutonobheja aunza aiwa iwe unza mari buritsa yako mari munhu kuzovhura sechero kuti atore mari mubhegi. Atinosangana nazvo pakati petaundi. Munodza vamwe vanhu vanenge vabva muyesu vanenge vabva mumamusha but ngatisavashandisira advantage. Zvimwe kudawo imari yanga atotuwa. Iye futi kupusawo
tose mune maunganiro abvaita vanhu haapabude ipapa haabude nebhinhu zvite ati murambe makatarisa gari nokutodzwa mafunguro maringe nevhidhiyo iroriri ati murambe makatarisa Okay, enjoy the video guys. Remember uchiona muzvikudzwawo comment section zviro zvinodhireva vanhu ava kuti vave vachitoitirwa nemapurisa chaizvo. You got the people that always talking about making shit happen. You got the people that sit back and watch everybody else make shit happen. Then you got the people that make shit happen. So ask yourself, which one are you? Making shit happen, no say. You got it. Got shit that you got me saying. Yeah. Hello. Quem é o grupo? Vamos lá de quem grava. Quando é que eu Gonna do 200. Big Rajanar with the apa chandakaona anenge atone mamonye akamvesa vemfeso wangu ndakamboperekedza mukoma akatakizeza ari kukoma takubva nomuona ndatodaruka nepanapa anga ine mari mari yani nguva tikudika akarongwa siristezera kwapi ipapa anobva da kutanga kuita kunharunharu akabatwa nemandimba ikaka
Ukandakana kuti vanhu vakawanda vamwana kavatomira kuti kana kuti tari pasindikete kuti mukati yakamirapo gadziwe ndanonga ari pasindikete yakamira ona akwenda amakususu angawinisene mari ababane tamarani mpesa wangu angari mukaraji chomokeza yaangari